angabe ayipambele penyu ayenziwa esta kuna handina Richard Sabo Esther kuti nyaya ndeyekuti uya kudare nenyaya yakaitika mubhuku renyu paguva raElisha Magosha gore rapera. Saka futi Esther zvimwe chetezvo kuna Simba Rashe nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zvatakaona paguva raElisha Magosha gore rakapera. Saka futi zvimwe chetezvo kuna Richard nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezvatakaona paguva raElisha Magosha gore rakapera. Right. Eso. Itauriwo kuti dare rijikero kuti nyaya yacho yakamira sei nekuti panenge paine masamari chete vamasingazvisi. Mokwidza isundi chakaiwa mwazvo chekutanga toda kutaura kuti takafonderwa indogara kuAmerica nevana vavo takafonderwa kuti panga pasisapozika pachiitwa Tombstone paguva ratete. Saka tete vakauitwa padhuze neguva remurume wangu. Saka vanhu vakauya kuzoda kuchera kuti vaone kutanga kuisa gadzira Tombstone vakaita mistake. Handikuti mistake here vanhu zvakafamba sei vakanochera paguva remurume wangu. Pakuchera ipapo ndopakabudiswa mapanga nejira tsvuku. Vanhu vangu vachisapozi kunga vachiita continuation fambira kwangu wakaita vakabva varipedza vakabva vadzokera bheki kwakuru vangu vari. Ndopakasanganiswa vanhu vese vangu vari mumusha vakatanga kuungana vakataura kuti zvinhu zvaitika izvozvambosvika mukati meupenyu ngazviende pasabo. Saka sokuzwa kwatiri kuita vakaenda pasabo. Sabo pakataurwa nyaya yekanzi ichazongotongwa tichiendesa kumatare zvinoitwa bestage from Sabo to Ishe and then kuna mama kunzwa kwatiri kuita. But before zvisati zvaitika zvese izvozvo pakazonzi vanhu vese kwaMagosha ngavaungane tione kuti chii chakaitika panguva iyi. Takapinzirwa audio asi isusu takapinzirwa audio nevanhu vemunharaunda vechimhuri yekwaMagosha. Takapinzirwa audio kuungana kwawakaita nedecision yese yakaita nekupomodzera kwaitwa munhu wani kuti munhu uyu ndiye anga achienda kumakuva, munhu akaonekwa nemazai achienda kumakuva, munhu 3 times zviri paaudio yandinayo izvozvo. Saka inini zvakazongoita nezvekudai ndakarisivha call. Murume wangu anga supposed kuitwa gun salute this heroes yakapfuura. Saka vakatitaurira tisina time isati yakwana. Ndakabva ndanzi uya kuno it's your husband's turn kuti aitwe mucomrade yanguva yake because anopuwa hero status. Saka tinoita once a year. Unokwanisa kuuya here ndingatokwanisa kuuya uya unoenda ndingatoya nemwana mari matiketi atisina. Ini mwana wangu anosendera kuaviation saka anokwira ndege mahara as his privilege. Takauya tese muno ndege yanga sapodzoka nayo it was only 3 days. Takasvika panapa tisati tasvika panapa takaenda kuministry of war veterans tikatsanangura nyaya yedu tatoda kuenda kuti kunoisa maflowers kanzi ayo we only do it once. Munhu akamisa flight takasvika heroes day yatopfuura toda asi vakati endai henyu unoisa chii maflowers.
ende mabva masa maflowers saka vakatsanangura kuti kunoisa sei maflowers because kune nyaya imwe iriko isina kusvika kulanze ndaikwa mambo straight naminister of war veterans tasvika kuminister of war veterans tikanzi anga aripo kudhara ndimr mutsvango kuti mutsvango atavataura because atikazi kuti ministries akadii akachinja vatova ministry mutsvango asvikanzi endai straight kuna mambo ndonataura handitadzi yangu kuti dzazi endai straight one kwamambo masvika kwamambo munotaura nyaya yenyu kuti ndo zvakaitika izvozvo ndasaenda kana kupi kana kwasabhu ndisasaenda vandofonera handitadzi yangu ndikati nyaya yamuka futi kanzi aiwa let's go stage by stage because maybe vangazoita sei ndingajamba stage hongu takauya pano takaenda paishe ishe akati handinambopuhwa nyaya yakaitika rini it was almost like it's now 1.5 years it's mistaken so ishe akati handichatomboikwanisi nyaya endai kwamambo ndakatangokudzwa kuti endai kwamambo straight if mambo asina kutonga kana washaya time ndosaka kuine mastages kuendesa kupi kuhigh court because munhu ngemunhu wechi munhu wedu munhu akarwira takarwira nyika ini ndakarwirwa nyika futi ex-combatant saka ingoendai straight munoisa chi maflowers ndosaka takatanga kusvika pana takasvika paishe rupeza ishe rupeza akati aiwa endai neprocedure endai kwamamutaura kuti hongu tasvika pana saka kuyo taita panapa taitofunga kuti patangoita sei tasoverwa nyaya takasvika panapa masamonzi zveshu akaenda zvikanzi vamike simba vari kuzambia avo vange vasiripo pamba ndokutaura kuti akaita saka ini ndakapostpona madays angu mwana anofamba mahara saka anga ndege yake ngaida kutosimuka because he is a aviation amechanic anga supposed kuti isimuke anofanira kutoipasisa so he has to go back ende anga asina mari yendege ini ndokusara kuenda kai ndokutozofona kuenda ndikati aiwa chimbondipaiwo madays ndinge kuno because takangodzvina kuti heroes day murume inzvimbo yatime yenye kuita aite sei achiti kuafghanistan semunhu akafa nguva yacovid we didn't do that so this time this is the right time but we only do it on yearly basis inyaya yekutanga iyi amene ndinimwe kuti nyaya yechitu ndinotaura futi here kuti muzotaura nyaya yechitu pakafa murume wangu mbatya dzinokwanisa kuya because vaingugumiswa ende I'm the one who made the decision kuti murume adi auye kuno I am the one who made the final decision vakanzi ndochuza kuti ndoenda I had to go to the president's office. President, please, this is a war vet. War vet vese vakamirira hapana munhu aibvumidzwa kuenda akafa necovid nobody but I fought for him to come here then ubva vauya vanozowigerwa ndekutanga iyo saka mbatya dzakabva dzagoya vari kuamerica vakauya vakagowa mbatya ndokuyokutanga kechitu vakatora nadzo vakaenda nadzo because hatigari panzvimbo imwe chete nzvimbo yavanogara is a day travel kuenda ikoko saka vakazotumidza dzimwe kuti kuuk kakechitu kugoya mbatya kechi3 ndoku dzakazouya kuno dzisati dzauya kuno dzakazogara mumba maavo baba mukuru dzakagara almost like 2.5 years if not mistaken dzisati dzagoiwa saka mbatya idzi dzakazogoiwa ipapo mamune mbatya dzedu dzitakatumidzirawo kuno ndakadzishipa here saka handadzi yangu iyi ndakatuma kuti sezvo vati vakuda kugowa mbatya ndakatovapa gowa here wai mbatya dzachiva mbatya dzakabva kuharare dzikauya nehandadzi yangu navamunyika vakadziisa mumba vasvikadziisa mumba amene kuti ndikuziva kuti wakaribhiswa dzauya sei pamba panapa mbatya idzi ndokuziva kuti ndakaitika but papane mbatya mabhegzi iwayo papane mabhegzi edu kutishi havana kumbovhura vakadzoka nerimwe mbatya ivona bamunyika nehandadzi yangu vakadzoka nedzimwe mbatya dzababa ari dzemurume wangu bhegi futi kuti kuharare saka isu takuselekta mbatya patakanga kuya pekutanga nokuti mbatya dzakadzoka sei ndokupira kuti nyaya yacho ikoko hatina kunzwa vakuti hanzi mbatya dzigoyokati what are you talking about this is the 4th time ugowa mbatya idzodzi chiwanhu chedu hachite kuti tigoye mbatya katikati no ndikati makataura kuti hatisina mbotigowa kana kuamerica kuti hati even kuuk dzisina kuenda vana vakatogoyerwa kudhara so I don't know kuti vari kuregerwe kuda kugowa mbatya idzodzi
asati ambopuwa energy. Mbatya idzi dzinongogara dzega, imba yakatengwa kudhara, tikungomira kuti mbatya dzigoyi. We cannot take back those clothes back because it costed me like 3,600 to bring back those clothes. One way by weight. All my costs, they fell on me. Nobody helped me. So when you are going one match. Nezuro. So kutara wakaita Ministry of Wovets. Wakanenda mesa flowers. Nito badash mambo ndiki mambo another. Ishe surprise ngati muneta se munokutora sabu kuti mwenda kuti kumapuwa munisa chi maflowers. But no surprise. Kwakaita hono. Atifana kuenda iko. And I'm like, kotaita kauya nemasoja nemaningiriki. Iwo wakati munhu wenu maida kuti kuenda kumakuwa kunorangidzwa iwe. Hakuna mzigoenda munhu. Kana anyway, you can just go there and put flowers. As atifana kuenda iko. And I just want to make it clear kuti tinobvundidzwa ukuenda kunoona pakarara murume wangu nevana vangu. Hazviriyo kuti hanzi kana paita misunderstandings hatichakwanisi kuenda kana pakarara murume wedu. I want to clear this as well. And my audios, ekuti kwake chi nezvimwe zvese I have them. Nekuti nekupomedzwa kwaitwa munhu same person maaudios acho andigari kumwe. But wemunharaunda ndovachitumidzira maaudios acho. I have all the audios. Nepicture yacho yese zvese. Nekutwa wakati wagadara ipapo vanga vasikadi kutipa kuti tizive. But takazongozvinzwa chete. Anofanira kusama tinini. Pane munhu aenda kumbesana zai. Yes. Makuwa. Yes. Tsarwa neaudio. Dzirwa paaudio ipapo. Mati paaudio patarwa the same person wachidzoka same person. Exactly. Muzvidarbisa. Ndibaba Mnexima. Yekutanga yamataura tozova yechipiri yembatya yekutanga yekuwanikwa paine banga mapanga machira kwayo kakuwa. Nechipiri kuwamba. Right, izvo wadare hatisati taenda tombovapa chanzi kuti warespond zviri kutaurwa zviri zviri kunzi handiziva patori nemaaudio ekuti vanhu vaikuona uchienda kumakuwa madinotatu kanhu kakawanda. Paaudio yekunzi 3 times iye achitopindura akati enda kaenda 3 times asi handisini akazviita. Sabhuku akati waienda sei kumakuwa usina authority. Unoenda sei kumakuwa wakuenda kumarina usina kukumbira authority. Akati ndaiwenda hanzi waenda unoita sei kazi unoona pakasiwa baba wangu. Mukoma wangu. Simba kana kuti mhuri sabhuku zvakafamba sei pamakaita dare. Pamusoro y'ichangamire nyaya ndida kutsanangura kubva kumatangiro enyaya. Ndakanzwa izvo pamakuwa pane panga riripo. Guva ratakatanga kuona panga ngira baba Fidhiwa, baba wamukomana dai. Tawana zvinhu izvi ndakadaidzawo namagosha iwoisa zvinozviziva here. Wakati izvo tiri kuonesana asi hatisi kuziva kuti ndiani aisa. Kati munozviziva here kuti zvinhu izvi hazvibvumirwi kuisa mumakuwa. Saka zvandiri kuda ndezvekuti zvinhu izvi tauriranai kuti muita sei sataenda pageza. Wakandipindura vachiti zvinhu izvi tichaona kuti toita sei takatozvibvisa. Matauro wakaita zveshuwa zvinhu izvi wakabisa wakaita zvawakaita wachafanira kuva wega.
Zvadare izvo handizivi ungandibvumire kutaura ndichienda pamberi mavo. Zvadare izvo pakapera mazuva mashomanana ndakaona ndagashira shoko rekunzi paguva raya raisha padatwa Tombstone. Ndikati padatwa Tombstone handina kuramba kuti ndiuye ndiise nhau Tombstone, asi ndakati zvatiri kuisa Tombstone, ndiani anenge aripo kwamagosha ari kutsinira nyaya yekuti paiswe Tombstone. Ndakaona pakauya mai Magosha nabamuninawo uyu Richards. Ndikaona paina Hilton ndiye mukomana mukuru ifemili imwe nemuzukuru yanuyu Lakson wakauya semhuri, asi kuuya kwawakaita wanhau wanga wasi kuwirirana pamhuri yavo yose nevamwe vanatema. Saka inini sasabhuku ndakati ini handina divi randinorerekera, ini between muri pakati ndichiona kuti zvikuitwa mumakuwa ndizvo chaizvo because ndakandine zvakanga zvambobva kuitika zvemapanga zviya izvi. Saka Tombstone rakaiswa wakapedza kuita zvese zvakadyiwa kumakuwa, hakuna dzimba dzawakapinda muraini muswa, wapedza zvawakaronza zvausiku waibva wadini ndobva waenda. Saka zvadare izvozvo nezuro ndopendakati ndauda kutobuda kuya kuno kwaSape ndida kuzorarira kuno ndizonoatenda kotini. Ndopendakavanhu avo vachibva vandifonera kuti tiri kuuya wahangina tida kuisa maruva. Ndikati kuda kuisa maruva mauya nani? Ndakaona wari 4 ivo vakadzi 2 varume 2. Ndikati mauya nani kuti tiise maruva aya because nyaya dzinyi dziri kunetsa. Wakanditi hanzvadzi yangu, ndobva ndati ko vamwe vari kupi, makamboya nawo pekutanga ichiisa maTombstone vana paunina vari kupi? Ipapo anonyatsoндipindura zvakandifadza, asi shoko rakazondityora sematauriro wakati aiwa isusu takabva nekwamambo, tabva nekwamambo takabvumirwa handichazivi kuti maiti mambo isherewa ndiachazi makangoti kwamambo. Ndikati wakatibvumira kuti tiise chii maruva aya. Ndikati zvakanaka hendi, asi ini handizviti ndoga, ndichadaidzawo vatigere navo munharaunda. Ndobva ndatora Elder Mupoi, ndobva ndatora Gagade Leonard muzukuru wana Magosha, ndikati uyai kuno awana wauya wati wada kuisa maruva. Saka tida kuti tionesana kuti panoiswa maruva imi neni sabhuku tione kuti maruva here chete wachangoisa kuti hapana zvimwe zvinhu zvinozosara zvotimukira mangwana ndipaisa zvimwe zvinhu. Zvisiwa maruva wakageza gwara wakapedza wakaisa maruva awo wakashandisa nefuroponisi yawo, tibva tabva tose ipapo ndobva wadzokera. Ndangoti muchidimbu changamire ndo mazira nditoita nyaya itinayo mudare mashoko mashoko ndoanga asina kumira because pakazoita wamukanga wakundifonera inisa sabhuku waenda newanhau sei ipapo tisipo. Saka inini ndakazoona dzimwe mhinduro handichadi kudzipindura, ndakavhara foni yangu. Ndikati ini zvondakuita inini ndozvondakutoita kuti ndiri pakati peimi muri kutaura mashoko aya newanhau in between mese. Handigoni kuti ndiwarambidze ndigai kuisa maruva. Saka ndabva ndakata foni yangu, asi ndaitofonerwawo nanatete wavo wainditi maurirei mabvumirei kuenda newanhau kuisa maruva ipapo, zvinoreva kuti wanga waine kusawirirana kubva nekare. Richard, I'm sorry. Regarding the terminator, ndikufunga narration yapio yekuti paida kuiswa Tombstone yati mistakenly vanhu vakatanga kuswera pamukomo, ndopakaonekwa kuwa ndobvamira pakaonekwa banga
ranga rakabairwa mutooti pakuwa ipapo rino mukati kangu riri nechekunze slightly in rakangofukidza zvino. Saka zvadaro nejira ranga rakasungirwa jira dzvuku banga racho. Then kune makuva mai nababa anofamba nevanhu panga paine anadhari kabanga kakadaro futi akakasungirwa jira dzvuku. Kangari kangoita sokunge kakandwa pavanofamba vanhu but kari nechekumusoro. So sabhuku takawaudza kuti ndozviripo izvo sabhuku. Saka zvinodi tikati isusu hationi chinoti chatingati chingatinetsa because wakafa watiri isusu kutenda kwedu wakafa hapana chavanodini chavanoziva. Vatatora mapanga aya ari mairi ndopatanopisa kuvakirwa kwanochida kuitwa kwakapfuurira mberi zvaenda zvakadaro. Ndangoti ndochikamu chekutanga. Chechipiri ndechekuti semhuri we sat down we wanted to yechipiri iri kutaura kunzi maaudio ndekuti isusu sevakomana takagara pasi tichida kuonesana, tichida kuita kuzwanana kuti zvingagoneka here kuti pakati pedu paine mumwe angadaro angandoisa mapanga kumakuwa. And definitely we could not find anyone. But panotaurwa nyaya pane vamwe vanogona kunenedzerwa. So zita raSimba sekutaura kwayo kuti harakadini rakabuda. Asi ndichizomubvunza I think yachazotaurawo question yake. But zvadaro we were talking as a family. Pasina issue yekuti tingati tinoda kutsvagurudza zvakawanda because sekutenda kwatakaita anongoziva kuti izvi hapana zvazvinotibatsira because even tikaziva even munhu wacho hapana zvazvinodzoka, hapana anodzoka mufi. So that's what we understood and we dwelt on that one. Saka tapedza then taifanira kuzotaurirana maybe semhuri, maybe kuda ndipo patingati kuda hatina kuzotaura navo maybe, but uyo anoti akataura navo akavaudza Simba anoti maibvura akavaudza kuti taenda kumusha tadiscasa, but amongst the things akanga achivatumira maaudio mai vauyu vachitamba disecati. I'm not interested in that and interested in any mapanga. Of which pamapanga, that's what we did. And takazviita with a clean conscience, tisina kana chimwe chinhu chatingafungidzira kuti chingavepo nekuti saka tataura naSabhuku. And we know kuti nyaya dzekutanga dzatangira kuna Sabhuku kana adzitadzawo dzozopfuura dzichienda mberi. Saka muchidimbu, that's what happened. No. Sorry. Ndinonzwa hangu kudzimbiwa ndichinzwa nyaya dzakadai. Chekutanga ndinoti nenyaya dzataurwa dzese dzekutanga dzekuti ndazonzi ndini ndakaisa mapanga, ndinonge ndinodziramba nekuti ini kuenda kumakuwa ndaienda ndaitotumwa namaigura. Totanga nyaya yekupamba nenyaya yestendi yaMukoma. Takamboya nayo kuti pana stendi yaMukoma iri mudhuze nekumakuwa. Saka zvizvo zvataita taikomunicata namaigura
ano tazodaiso tazorwiswa tazoenda kwamambo tatanga taenda kwasabhuku kaisa kwaishe ishe vakazoti kwamambo tichiva explainera zvese zvaiitika. So tichitaura ipapo inini hangu maybe kukura kwedu muchikristu handina kuziva kuti kana kumakuwa wakaenda uri wega kana kuti uri inenge iri mhosva. Takatozojekeserwa nasabhuku tagara pasi semhuri. So ndichitobva tichiita zvataichiita kustendi yamugoma maiguru ndaitotaura nawo dzimwe nguva tototi mozopfuura muchiona paguva ramugoma kuti pakamira sei kuti tida kuita sei, tida kuita tombstone. Ndo maendero andaenda kumakuwa. Uyezve tichitotaura nevakoma vari kunze nyaya pambaita ripoti yekuti pane mombe dzakapinda mumakuwa dzakadhuma hedi chazoti ndeyababa here kana kuti ndeyaamai, saka yanga yakutsekenyika zvinzi chiendai mozotipa kuti panoda kuitwa chii, panoda kuiswa simende here kana panoda zvasei. Zvese izvozvo ndozvandaita svikata tazonzi pazoonekwa mapanga aonekwa semhuri. Sabhuku vakazambotaura nemukoma, sabhuku vakatidaidza vakatitora vakati honai zvaitika izvi toita sei. Isusu sana magosha kana kuti chitendero chedu kana kuti makuriro edu hatina kuzviona zvakatiipira kana kuti sei kuzvipisa. Zvazvapiswa munhu wese aripo achiona. Zvazodaro zvapera kudaro ndopatakazoita imwe meeting semhuri iri vakomana, then pampana nevazukuru vangu varipo. Saka tiri kubvunzana kudaro mhosva yandaipiwa kana kunzi linki yacho yekunzonzi nezvemapanga inyaya yekuti ndaenda kumakuwa. Ende dzimwe nguva ndandine muzukuru wangu anonzi Remas Mangosha, ndo pataishanda tese tichigadzira fenzi yepastendi yamugoma. Dzimwe nguva itomutora kuti Remas ndakupfuura nichiona kuti the other day racho randakazopfuura nchida kuti ndoda kuziva kuti kana takuzodaidza mateo builder pari kudiwa simende yakaita sei. Ndo pandakapfuura nepapo pamakuwa ari masikati machena. Even pandaichikomenterana namaiguru nichivaudza kuti isusu tapedza, wakatozombonditi toda kuzoisa tombstone, mozopfuura muchiona kuti paguva pamugomba pakamira sei. Ndo maendero andakaenda kumakuwa ipapo, ende anga ari masikati machena. Pane chiri kunetsa here mamagosha chekuti munofunga kuti mapanga aya zvaakaiswa tiri kushupika zvakati. Pane chiri kuchinetswa here chiri mamagosha tichiona maringe nezvepatyati inyaya irega tichaipinda kuti tibatsirane magoro neimbachi. And now from that time, me and my first week, I'm not extended from I'm just from a special crew that is in the mechanic. From that time, I'm going to go. What's up with what I tell you? And so, that there are all the is Munato typical Munato. So from that day, what you know, and that is a better. Iswapama panga nyaya dzetinoona mazuva ano munhu ari kutipi saka zvinoda kugadzirisa. And from that day mwana anongorwara, mwana akungorwara hatichaziva kuti zviri kubva nepi. Mwana wangu anga aripo taiona kuti abatsirika
kana asipo zvinonetsa kuti tiitore redu kuti aone kuti ari kurwara here Pamusoro chanaro. Ndodaira kuti dai paine zviri kuti zvirikubasemushwa tingadai takaungana takataura ivo maiguru avo vangadai vakataura nesu kwete kuuya kunohwanavo vanofanira kutaura nesu semusha towirirana. But kana yaishu yekuti pane zvinotinetsa musha takuenda kwachangamira, I think that's not fair. But watsanangura wasvike kuno watsanangura mafambiro awakaita. Asi imimi mumhuri menyu munowirirana here magosha wenyu? 1 2 not sure. Maenda kumakuwa waona kuine banga rakasungirwa jira rakabairwa pakuwa pakuti chinhu chichida zvirabasa ngati pissing just like that and forget about it. Kamambo nhau iri papa inonetsa inorwadza kuti pane zviripo zvakakura kuti hakuna munhu anoenda nebanga namazai kumakuwa pasina zviripo. Pane zvavari kugadzira kana kuti pane zviripo kana urongwa ndobva zvinobva. Saka nyaya idzodzo hadziiti kupisa yenyu mungapisa, asi mhepo yacho yaenda nebanga iroro iri rabanga bedzi, asi pane zvaitwa kumakuwa. Hakuziri kuenda ndiri kugara ndichienda kupaki. Mapaki unoenda angundotandara papaki hakuendwi. Saka maona kuti patsika dzedu kumakuwa unenge waenda tsurusa. Ona kuti ndandoda kuendawo kumakuwa pane zvandoda kundodini. Zvine nguva kuti uri kuenda kwete mazuva ese kuenda nemazai. Mazai aindopiwa ani kumakuwa. Pane nyaya iwavo wakamboenda nemazai? Handina kumboenda nemazai Okay. Kubva kufa kwakaita mukoma maiguru mubasa akatozouya takuita tusto. Saka pakupisa kwamakaita mapanga aya awa munombowa vanogara kuamerica vari muno ndachiramba ndichitaura ndingada kuta look back kuti tisazowirirana pazviri izvozvo. And right now I didn't want to go back. Ndaida kungotaura zvezviri. Ndichingosvika mumba mamagosha ino akatanga kuendesa kugermany akaita ticha akabva agara akadaro. Ndikatora tete Flora ndikanawa kwaMwari. I was assigned to United Nations. Inini I was one who was assigned to United Nations. Ndakamira hurumende yedu. I'm an ex-combatant. And at the same time, ndatora tete Flora. Tikatora that time takatekedza mwana kuendesa ku-private school. Ndatora pamulikiso. Ndikaunza kuAmerica. Ndakuti it was a chain. Tapedza izvozvo wochizondidininika wazvitaurirei kuti ndokupakadza kusawirirana manje. Wazvitaurirei kuti Bamuliki Simba ndio waita sei wabatwa. Ndikati I have the videos. Wanomaraine umwe anonzi Alice Mukoye vakatitumidzira maaudios ekuti Bamuliki Simba wanetsa kana muchinda ndipo ndiwavhurire izvi munyatsonzwa. Hanzi wanetsa Bamuliki Simba kumusheiko. Ndikuvhurire.
Ndinototi modai ndisina kubatsira mhuri iyoyo. I'm sorry to say this. Kusvika pavari izvozvi zvakabva mumaoko mangu. Munozviziva here kuti maneighbors vadestroya mafamily nekuti vanenge vachiona kuti mhuri iri kubudirira zvamusokutaura kwamuri kuita uku maendesa mochinoona iyo kwacho kwamuri kundoti vana Alice vacho mochiona kuti vane chiri kuitika munzvimbo imomo. I think I believe there's no smoke in that fire. Yes, that belief can be there, but the fire may be the opposite. The jealousy can be fire. Iri kugara zvakanaka, muri kugara zvakanaka, muri united zvakanaka, then vanhu ivavo vakukutumirai maaudio tsitsi dzavo ndedzei kubvisa mwana wemvana madzima. And at the same time, sorry, Nick Richard, ndema audio zacho na Nick Richard ingataita kavuwa mbatya kudhara. Nick Richard waitaura mwana tikuwa mbatya dzinogara mukaimo. Vanga vasingawirirana. Vachindibhega ayodhigodhi. Vaindibhega maibhuzvikunzi chii. Ndichivaitira sei ndichivaitira makuhwa maibhuiwa. I think vachakati mabhuku imbatya iri Okay. pedze iyo ati isusu kuona iro jaha rondobvisa madziwa pamwana wemvana chainenge iri kuda chii? There's no smoke without fire. Yes. No remember. Asi kana jaha rondobvisa madziwa pamvana chainenge iri kuranga chii? Mwoyo uripo ndewechii ari kuti maaudio because maneighbors vanhu vauraya mafamilies kuti families pamwe Alice aida kuti apindwe neiyo nasimba kuramba mhuri yenyu inoiziva mhuri wamabhosha mhuri iri kubudirira yekuti vanhu vakawanda through US ndokuziyai kubva kumhandara naye ini ndakafunda naye richaraini munozviziva here. Hatina kuziva kamishuri yakana. Hatingataurika zvakawanda. Mambo hatichitaura zvakawanda. Tinokuziva ngatinzi mamba atongera ndikazvibudisa ndikazoti mamba because vakatitaura kuti kana mambo asina kukwanisa ngaende kuhigh court inoperera kuti kuhigh court ndikati ai nekuti relationship yedu nemi munoiziva nyima ndasikadi kuitaura mune vanhu vakawanda saka ndandichiti kana vatadza then tochizoiripota kuhigh court. Asika kana mambo achitonga kutadza kwamambo hakusi kuti anditongere kuti inini ndau. I was not kuti imimi to my satisfaction. That's what I was told the Minister of War Veterans. To my satisfaction. To the satisfaction of war. Kana mambo achitonga hatarisi one side. Exactly. I was kuitana nemi pa kuitana nemi. Ipa kuitana nemi. I'm sorry. unofanana machando toona iyo kozi chandiri kuona sekutaura kwamuri kuita kuti zvaakupa maproblems mumwana wangu basa raaisiita haachakwanisi kuita basa iroro kuburikidza nezvinhu izvi. Handina kuti matiri kuona maproblems edu. It might be this in case or not. Yes, it might be. But munofungidzira imimi toti because there are two things, one way the other, and chimwe chinokunda chinhu.
ndosaka saka imimi ndinochiona chinokunda chimwe chii urwere kana kuti ndo zviri kushereketwa iye mwana yange isina chinokunda ngechida kuona chikonzero chiti chakaitika ndosatauya kuzoripota izvo mwana imwe nyaya mangu ndibvunza wangu but handasati tombotounzwa kuti zvazvaita izvi pane zvaakuitika here kuti tione it might be the case or not the case we don't know saka tauya kana pasina panonzi hapana kana paine fungidziro pane fungidziro kana pasina pane pasina chii handimaisa fungidziro matopindura ipapo matopedza matodibvutsa ipapo kuti imaisa fungidziro kuti ano tinofunga mapanga aya akaiswa pamurume wangu mapanga ayo akadi akukonzera kuti pamwe mwana wangu zvaizoita achishanda hazvisiro zvaanoshanda so that toona kuti the next phase tinobatsirana sei but tiri kutaura nhau iyoyo yemakuhwa kuti makuhwa anoputsa musha tinozviziva here kuti makuhwa anoputsa ende maneighbors kazhinji zvingange zviri pakuti neighbor pamwe makamutaska kuti neighbor nditarisire kuti izvo zviri kufamba sei kana kuti neighbor anokwanisa kunge aine mainterest aanoda ekuti akufidhe neinformation there are two ways ipapo kuti chinangwa chaneighbor kuti akufidhei neinformation iyoyo yekuti avo vari kutaura nevazukuru zvese nevazukuru vangavangana sekuru vavo tomboti isusu because ndinoda kutarisa munhu anondoita zvamuri kutaura izvi haaendi masikati ndo number one. Munhu anoenda pamakuwa achindoshereketa haaendi masikati. Uyo anoenda masikati haasiri munhu nekuti anoziva kuti ndiri kuonekwa nemunhu wese anoona chinhu masikati. Muroyi anoenda usiku haaendi masikati kundoroya nekuti tichindoita izvi like zvamuri kutaura experience yatiinayo isusu panotondoombererwa vanhu vachidzika ende anenge atori nemutungamiri mupostori mutungamiri waanenge aine chii achindoita ushereketwa ivo. Okay, nyaya iyoyo hatingati yes or no because vanoti simba yotogara ning'anga pamba ng'anga pamba cheke yotogara saka scriptures yakuti saka ndatinoko yes airodza pamba nekuti isu hatidi kuti tiite imi hatisina kuti zvidzokera muri kuamerica. Yes. But we are well vested in the social media. Go takatosvika nababa rero. Baba rero vachiri. Ndati muri kuamerica uyo ari muZimbabwe. But we are well vested on what is taking. Of course. Simba itakampa brand new navigator 45,000 akaiparadza. Takaisa 80,000 years ndikazvibheki akaiparadza. So hatisindaramba tidzokera bheki mumashure. Hatikuramba tidhiga bheki. But icho ndochokwadi. Ndizvozvo. Ichokwadi ichocho. Saka ndazoti enough is enough. Semaonera ndikuita ndanzwa simba kuti paimboenda maimbotaura mese kuti ndionerewo pakuwa papa mukuru
ndatodzingudza ndirakumutuma izvo Hamuna mutuma izvo. maaudience ndaitwa naye because network inonetsa sei bamudiki simba takagara natitefunora vasikati kutuma bamudiki richard vakati tuma bamudiki simba pari kusawirana bamudiki simba bamudiki richard nanatete vari kuno ndodai ndakauya straight ndikaituma mudiki kuti zvaita sei ndaituma mukuru. Okay. Ndanga Simba wacho kuti aendawo kundotarisa masikati nguva dzakati wandei. Zvichazikanwa nanga asi hazvina kutaurwa njwaro papa muodhi kudaro. Saka ndati kuti hamusi kuona here kuti time yamakataurirwa kunzi munoda kunoita zvemasaremoni epagore emamuchitoita. Simba deno kuri kunzi akaenda kumakuwa akanoona paine makano kana mapanga ari kutaurwa aya dai akamaona. But ndikuona senge period iyoyo makatanga kutaura kuti muri kuuya imini kuzoda kuita maseremoni yenye epaindependence. Ndo pakapinda mumwengi kuti imimi mupesani nana Simba nekuti Simba igona kunge akatotaura kuti nekuenda kwaida igona kutaura kuti pane mapanga aripo achitotaurira vamwe vari kuno. It was way before. Ini ndakazomba decision yekuti vehurumende vangu vati toda kuisa inonzi chipo pahead. Mune mari here yekuti muise sei mutenge tombstone. Kati ini ndinayo mari. It costed me $5,600 myself. Takapuwa only $150. $6,500 kutenga tombstone iyo. Hurumende yakatipa $150. And takangoishandisa patransportation. So bamudiki simba kuti yanatete yakatoitika kudhara iyi yanatete paka achangamira ini ndikuona kuti tetawo mwoyo wavo chaiwo hausi kusvika pekuti vari kugutsikana nasimba mwoyo wavo hausi kusvika ipapo kana kuti paedze kutseketudzika kuti Simba anga achiita sekunge ndiye asina kuita zvinhu izvi hawasi kusvika pakugutsikana ipapo. Ndikuona wakabata ipapo. Saka changamireni ndiri kufunga kuti nyaya yawo ijeke vanhu waida kuti wamboendeswa useri kwetu. And besides that, bamudiki simba taida kuuya muna May 26 muno tida kuona kuti tinogara here muno muZimbabwe kana tisiko kugara. Bamudiki simba wakafonera nababari Simba stand yangu iripo here akati iripo akati Simba 1 ndikakusvikira uripo ndinokuuraya. Why? Nenyaya dzinambotaura dzi wakaparadza mari kungoibrusha 80,000 years kungoibrusha like that wakaparadza motikari yangu 45,000. Hapana kupedza 2 weeks babari wabva daigara nababari mumwe chete handisi kuwapumhaka handikuda kupindura mubvunzo uyu handisi kuwapumha kuti ndo zvakaita taigara pamwe chete. KuAmerica kwaifa I think like 3,000 only count COVID. Munhu akangokosora ndikati munhu munomwese it was a contagious disease. Isairana nababari everything. Haungasingakudziri haungasingaita sei. After that night wakangotaurirwa izvozvo wangopinda musuko. Mwana akangobatwa neCOVID the whole family is inoitwa wiped out. Handisi kuwapuma. And I think he's right. I'm not satisfied about it. Kuti ndizoenda nayo kana kuti kuningiri kukoka kuhigh court inenge yati imwe nyaya. Haikoti zviperere munhu. I'm not satisfied at all. Because history yacho is inogara ndingada kutanga zvese ka tingapinda gore rese tiri munhu. Munoona zvakuda kuti pane kupfuma kuti even murume wangu Simba akauraya murume wangu. So ndozvandinoda kuti zvifunde kuti dzakaenda bvunza kuti pane here zvamunodii. Watokonya utasingadi kusvika pese.
ndatatofunana kuya kuzogara munomuzimbabwe ndasei kuzogara enda kuona kuti tinokwanisa kugara bcause takamboya nevana vekutanga vana havana kukwanisa kugara mutava tadzokera handisi kuvapuma kuto zakuchitumbuka neyadziyadzi yavanhu amene yacho simataona vari kuita kuti murume wakakufa mushure mungati waparadza zvinongaanosvokuna 2 uchizonzi pawananiswa dombo pawanikwa banga riyara nejira riyarya koita information yekuti awa wasi kubva kumachi kumakuwa saka totsigira zvito vakaizakaza kuti nyaya ipere tazvijekeseri kana kuti vagusikani zvekuserwechinokuedza nyaya ngatichende panyaya yetu yepiri pamusoro wechangano ndikutoshamisikawo nezvitorwa namaikuru kukura kwangu ndokubata ndiri close namaikuru vangu namukoma wangu ende kufa kwakaita mukoma wangu kwakatondirwadza. So now ndakunzwa zvava kutaura kuti patakapedzisira kutaura tese ndokuva wakashayika. Zvakaitika here kutaura kuti vari kutaura makataudzana paka zvakadaro? Taitaura zvakanaka namukoma. Makataudzana here panyaya yemotikari nenhau yemari yakaparara? Zvese izvi takutaudzana nemukoma zvakanaka aitoti no on good books tichitotaura zvakanaka. Makambonye mashushikana mahashwed nekuti hazvingamboitika 80,000 ikoparare kunhorega kushatirwa. Zvinotonishambisa nezve 80,000 zvacho zvandinoziva ndezvemotikari. Pane mota yawakauya nayo kuno saka mukoma aipota ichiti unomutsa motikari zvifamba nayo zvitema haina kumboparara zvekunzi yaparara. Zvinonzi yakaparara ende yakasisina motikari yakaparara 80,000 kunzi yakapuhwa, then you have the harsh words, then thereafter hapana kupera 2 weeks mukoma wakwandirwa. Takutaura nokuti munhu wacho haapo but nyaya yekuti ini nemukoma wangu taiwirira ende kukanganisirana munhu tinokanganisirana but tinogadzisana. Tagadzisana kudaro ndopaitontaura kuti stand yangu unombopota uchinoionere kumusha tokunzwa kuti pane munhu anenge akuita sei titi hano mukoma ndichaita sei tinoita zvese zvanemataura svika itime yandaitoti mukoma stand right tapedza iyo munhu wese kuti asatisfy kana uri unongonoida zvinoitika kuti munhu wese abve adi agutsikana. Pamusoro ichagami yangu nyaya iri pakuwedzana vana magosha mudzimai wavo hapana shoko rakazingira svika kana kuti riripo rekuti vakapatsanurana. Saka pane zvimwe zvinoitika ndaikumbirawo kuti vana magosha nemudzimai wavo vave vanhu vanosvika vachitaurira dzoka mashure tichitarisa zvese zvematombstone zvanga zvine kapena kutonzerana kuti chinhu chemhuri chaifana kuitwa mhuri yakabatana. Saka ivo kana vaine mumwe mudzimai wavo vanofanira kumutaurira kana naye basa kuti hai zvakati kana kozoita maevhenzi akafanana nayo ekuti pane kota kutwa mamwe achidangariwo murume wake aite akasununguka zvaika ndatoita tora time yakareba manzwa pane kufungirana kwakawanda. That's why zvinhu izvozvo ndo zviri kuunza division because kufungirana kwacho kwakawanda. Division yakagara iripo mamukutora chokwadi. Uyu nehanzvadzi yake ndaitomusaidhira ndichitwa matext message ndinawo vachimuplanira
hatisi kuzobuda imba yangu yokugara idzo mbasha idzodzo hatisi kuzobuda imba maiguru unoita sei takuenda yechipiri yemba iyo tatiti solution tinoipedza tapedza chi solution iyo handiti murikuona kana paine kufungidzira wakadaro yauya kuno hatikugumiri pakuti tinotaura nechite tikuona mafacts tichiwera kuona mafacts akamira sei zvakamira sei tinonzwa tabvunza kuti pane kufungidzira here kuti nhau yemapanga iyi ingange iri nhau yemapanga iri kukonzera mhirizhonga kana kuti mvongamusokoto kana kuti zvatingati zvisina kunaka munhu aona kuti pane kufungidzira kwemwana kurwara, pane kufungidzira kwengozi irikutsipika nekuti ngozi iri kutsipikwa nekuti pane kufungidzira kwekuti pane uchereketwa hwakaitwa vachigara nen'anga uchereketwa hwakaitika muni. Saka ngozi yakutushuka mukadzi anga kudai ngozi yauya yabuda kuti irwise akauraya chii murume handiri kupona even haikoti haidzibati nyaya idzi dzinotobatwa nemadzimambo waroda kuenda haikoti haidziiti dzinotoendwa nemadzimambo ndiye anokwanisa kudziita nekuti uroyi hwaikoti hakuna uroyi asi kunoku tinoziva kuti uroyi huri chii huripo. So kuti waende tipedze dare iri munhu wese achienda achifara panofanira kuti paone vanovheneka zvemweya toona kuti zveshuwa hapana chikonzero ndechakati wanoburitsa iwo kuti chikonzero ndechakati kana kuti zveshuwa pane chakaitwa chiri kutsipikwa pane saka iyo tapedza tati tichaenda kuzenzechungu then toenda pane kugwama vachaenda ndiwana enda tondoona kuti pane uroyi hurikufungika kana iwewe ukaregera kuenda pamwe ndiwe muroyi. Vazhinji vanoramba kuenda izvozvo, vazhinji vacho tinozoona kuti vanenge varwara ndetitazofamba newe totozoona uroyi huchibuda. Saka kana pasina chauinacho even kana bhaibheri inotaura kuti kana uri muroma ita zvinodiwa nemaroma kuti zvicheka haurambi zvinoitwa nechii nemaroma iwe uri muroma. Bhaibheri mavhesi arimo anokutendera kuti unoita izvozvo wozodi iwewe chiteto chako hachisi kupita zviri kuona ende vazhinji vari mumakereke kuona information vazhinji varimo mumakereke imomo handina muyangu unoziva kuti pamba panhete akazozvii sabhuku wenyu waripa unoziva ini ndakakura mo unoziva kuti pamba panhete apa ngei pachinzwa naisabhukutambi sabhuku chokwadi kuti simba kamurejeso wamwanga papa kumusha wari kuharara unenge wari kuharara kazhinji right ngatembe panzi number 2 hanzi yembazi yataura ichinzozokura yembazi kuti mbazi namuruti chii hanzi hadzisi kugoyewa here kana mbatya dzakagoyewa ka 3 times kunonga wakazoeka kakechi 4 times. Bhegi rakauya nembatya kubva kuharare uya rimwe kwanje mamune mabhegi edu isusu pamwe chete saka vakaofloda mamwe mabhegi embatya dzababhari wachibva wasiya bhegi 1 kuna mabhari ndobva dzadzoswa bhegi
kumba kwangu yenyewe ndio. Saka tanga kutengesa imwe. Batanga ingabhibhira pabarera kadzo. Ndobvunza hanzvadzi yangu vakapangana vari chona pakuwirirana pavo vakapangana vari cho zvanga zvakambonaka hapana chakaita but mistake yakaitika ndeyekuti then one iroro rakasara. Saka takataurira tikaoaaa tikatuma hanzvadzi yangu several times havasida kuona zvindo zvetinotiba tangopedzerwa nazvo izvozvo bhegi rinoda kungoti rigoine mbatya vanhu vanozita sei towapa mbatya dzavo here izvozvi vanotoita sei semutemo wachiwana. Zvakadzoka nebhegi hanzi rakadzoka ndozvatoti isusu panyaya dzembasha pane mbasha dzakabva kwamira dzikauya dzikagara naizvoro vachitiwo vanoda kuti dzizogoyiwa ivo varipo nevanhu saka dzakagara waiting for them to come. But ndaona mbasha dzagara indobva ndareza ko mbasha dzadiko kugoyiwa idzi awa vari kunzwa natete vaitoti mbasha idzodzo dzinozogoyiwa because maheri vacho vari kuuya saka kana vangu vauya ndobva dzinozogoyiwa saka nini kana munyararo neshasho saka ndobva wapa kuti muna was mnadast vachitikuya mnadast tikuya September last year but one but mwana wataenda kuya nawo vese ndaenda kufana kuya ne1 chicks mukomana uya ngati musikana wakati ndege yangu nizotasa akile ndege vana vedu tinogamba chingoposti nguva yenyuchi mbasha because ini nandi hapana chandinotora pamapepa vana vakapuwa mbasha dzavo already nanatete wakatogoima mbasha dzavo ini hapana chandinotora pambasha dzababani saka go ahead. Saka amambomisa henyu iwo amambomisa henyu ndozoka ahead. Handisi ndakanakamisa ndakamisa nanatete fulora navese kuamerica vakatitokuya tese pamwe chete tichizogowa mbatya pamwe chete is not me but inini ndinanga chinoti tadi kuenda pamwe chete tichikuwirirana tichine respect pamwe chete tadi kuenda pamwe chete awa tinopa pressure chete kuti mbatya dzagarisa pano pano. Yes, he was right. I agree with him. Sandakazoti pachazosununguka mwana arabizokwira mudege anozoita zvekuti mwana haakwiri mudege I think after 6 months aenda through medical examination anokwira here mudege iye nezve she can fly manje nemwana saka ndakanoti nguva yekudini toramba ichingoenda which is that saka wapa that which means kuti hapana problem yebhegiro dzasara ndopatoda kuti ndisvike saka wapa go ahead kwangu kuine mbatya dzanga dziri kwarenga kuimba yavo ndakazoona ndakufonerwa nasekuru vachiti mbatya dziri kuuya dziri kwarenga kuti dzindogoyewa sekuziva kwatinoita tingadai vakati uyai tirongedze mbatya dziri hama yedu tizondogoyewa sekuru vakango tinakwira nembatya saka mbatya dzakauya and we believed kuti mbatya dzose dzakauya inga uri kutaura chiwanhwana ivo uchitaura tauri chiwanhu hatinyazopinda muchiwanhu chaicho chaicho ndoda kudhumutsetserera kuti unyatsopinda muchiwanhu saka dzauya mbatya ndobva ndafonera mukoma wakuru kuti mbatya dzauya saka nemhaka yekuti mbatya dzauya takutotora dziri pano
vatadzikana dzikupi musha kuti dzimirire zuva ratichazoronga kuti tonodzikowaini. So ndobva tatora mbatya ndobva tadzikana dzikumusha. Tasvika kumusha zvatasiya zvese zvazvinhu zvakanga zvanzi ndezvamukoma. Panga paine bhegi ravo ramaiguru vakanga vambotumira puraya vachitiwo kana ndari kuzouya ndinozoda kuzochinja hembe dzangu idzi. Saka wachiri kuti vakaita mbatya idzi takudzitora tonodzisa kuchi Warren Park. Ndo bhegi rikutaurwa nezvaro. Saka ndo bhegi ratakadzosa akadzoka nemotikari ichiendeswa kuWarren Park. Noti mbatya dzakasimba dzidzi ndedzamukoma dziri kuuya kumusha. Okay, ndinganditaure ipapo. Mbatya petakatumidza pamaitirikire maprocedure nechi ndakatumidzira vari pamakakanganisawo handisati ndinokanganisa kana dzakandorengwa mbatya specifically even mablankets taitumidzira kumba kwavo tichiya tizofunga mablankets nembatya dzangu but pambatya dzakabare dzakauya papaine background 1 ndakati iri hatifanira kugorwa ndikuda kutotsvaga nduku yacho izvozvizvi ndakupangisa so ndakati hatifanira kunge achiti dzichienda kunogoiwa because imbatya dzangu saka ndopakaitika mistake ipapo mbatya dzabhegi rababare ndo rakasara rikabva raita radzokera bhegi Warren. akadzokera mabhegi mangani Warren? Wakadzoka 1 chete rababare bhegi renyu racho rakasara ndo vakanga waendesa kwekutanga wakava mabhegi madrum 2 nebhegi 1 ndo ranga rine mbatya dzakuenda. Saka bhegi 1 rakaenda kupi? Mabhegi iwayo akauya kumba kwambamuliberecha nehanzvadzi yangu kwakudzoka nebhegi iroro 1 bhegi futi kupi. Saka wakanga usina kuvhura ndo pakaita mistake. Yes. Wasina kuvhura. Yes. Kuti mati bhegi 1 rembatya dzangu. Yes. Saka ripi bhegi racho? Ndiko kuWarren Park. Vakangogara rirega hamusina chinhu kana anything mumba imo. Vakangosara rirega. Munhu wacho akapinda musi wa 1 September. Right. Kana muchinga nhau idzoka muchinoitana nharo munounza topa charity munounza kuna mambo kana zvichikunetsai mbatya munounza toisa kucharity kana kuti muri kunetsana nebhegi iroro munoveka mondotora bhegi mogowana imbatya hadzisi dzangu yainenge inoda kupoterwa waiwirana kwese upa kuti kumidzana kwako wazofanana kuwaiti. Saka nyaya inonga inenge kazomisa bhegi kuti rambe rara inokuti akadziri kwezvo wacharangwa namabhuku inyaya yekuti zvakazobva nekuna tezvara zvimwe zvinhu zvaifanira kuitwa nokwamagocha pahembe dzadzi pahembe dzadzi chokwadi wana pachivanhu chedu okwamagocha ndoaifanira kutanga kubatana hembe dzipi idzodzo kwete kuti tezvara asiwo anorongedza mbatya dzemurume mukadzi kwete kwamagosha kwamagosha anodopirwa hembe pamoita mainini pamusoro chakadii inini kuti ndizoda kuti ndizoenda nehembe ndakanga ndapiwa authority ini handisi kukwanisa kuuya izvezvi kuda kuti nhumbi dzigoiwe saka ndiendesero nhumbi kupi wanana magosha okunga ndo zvandakaita ndopamungadai makadaidza wana tete handi kuti uyai tirongedze chii mbatya kana muzukuru yai tirongedze chii mbatya pasina kufungidzira ezvezvo hamuchaeki nekuti maane kufungidzirana kwehuroyi. Saka paunzi wakumbwa kuti pambai guru wakunoisa uroyi imba iyoyo
ende bashadzi dzakauya Taura. ngedzekuno kudzaipfeka babare vachiri kuno takadzisiya kuno takaanza kuamerica. Ndo zvatoti isusu pane So I'm out. muri kufungidzirana. Yeah. Handiti imi muri kufungidzirana inga matotitaura pesaidi yenyu kufungidzirana toite awo wane kufungidzirawo futi nawe mbatya idzokuti unoda pasina vanhu vanoeka kune makufungidzirana Mamapedza tichazongobuda iko kwatinoenda kuchabuda zvese kuti Saka, matadzirechii here kana kuti bhegi toda kuzoona namagosha kuti munoda here kundoritora bhegi kuti mugowe. Handifunga kuti mataura kuti ndarikuuya kumadodhi bese. Rogowewa namavo. saka inini kusunga musezana ndorisiya kuti bhegi racho. Aramire ndokuti zvese izvozvo zvinogona kubuda. Tiendei handei modzoka. Vari kudei moenda nemapurisa amodzoka. Simukai. Isimukai makadaro mese. Totoenda. Muri pabreak ita zvamunoita. Simukai.